yeWisiri 250. Fambai vaKristu samunondorwa, munotungamirwa nomuchinjikwa. Kristu Ishe wedu mutungamiri. Fambai sehondo nesimba rake. Fambai, fambai vaKristu, fambai samunondorwa, munotungamirwa nomuchinjikwa. Satan achatiza, anotya kwazvo. Fambai vaKristu munogokunda. Anozunguzika namazwi enyu. Simudzai mazwi, imbai mose. Fambai, fambai vaKristu, fambai somunondorwa. Munotungamirwa nomuchinjikwa. Inenda sehondo chechi yaMwari, tichivatevera vatsvene vose. Tisatsaukaniswe muviri mumwe, pamwe murutendo, pamwe murudo. Fambai, fambai vaKristu, fambai somunondorwa. Munotungamirwa nomuchinjikwa. Unogoparadzwa umambo hwose, chechi yake Jesu inogosara. Simba reHadesi richazokundwa, matama aJesu achazadziswa. Fambai, fambai vaKristu, fambai somunondorwa. Munotungamirwa nemuchinjikwa. Ndizvo zvofambai, fambai nesu, rwiyo rwokukunda ngatiombei. Kristu Ishe wedu ngaarumbidzwe kwamazuva ose asingapere. Fambai, fambai vaKristu, fambai somunondorwa. Munotungamirwa nemuchinjikwa. 1 2 1 2. Yes. Amadiwa, nhasi ndinokugamuchirai nomufaro. Rava vhiki rimwe chete kubvira pamusi wePentecost. Ndinovimba kuti makava nomufaro panguva yokupemberera kuburuka kwemweya mutsvene. Nhasi uno tinoendera pamberi nechidzidzo chedu chomweya mutsvene. Chiduku duku tinochiwana pana Mateo 1. Ngatitangirei pana vhesi 18. Panotaurawo pamusoro pekuberekwa kwaJesu Kristu. Ndinozvitora pabhaibheri reshona rinowanikwa paintaneti bible.com/sn/bible. Yes, ipapo makanotaipa izvozvo munowana bhaibheri randiri kutaura rinobva paUversion. Uku ndiko kuberekwa kwakaitwa Jesu Kristu. Verse 18. Maria mai vake vainge vatsidzirwa kuroorwa naJosefa. Asi vasati vagara vose achiri mhandara, akaonekwa ava napamuviri nokuda kwamweya mutsvene. Asi nokuda kwokuti Josefa akanga ari munhu akarurama, akafunga zvokumuramba, chinyararire asingamunyadzisi pavazhinji. Asi achiri kufunga nezvenyaya iyi, mutumwa waIshe akauya kwaari mukurota akasvikoti, Josefa mwana waDhavhidha, usatya kutora Maria somukadzi wako, nokuti pamuviri paava napo akapabata nokuda kwesimba remweya mutsvene. Achava nomwanakomana wauchazotumidza iwe zita rokuti Jesu, nokuti ndiye achaponesa vanhu vake kubva muzvivi zvavo.
Izvi zvose zvakaitika kuti zvizadzise zvakanga zvataurwa naIshe kubudikidza nomuprofita wake, zvokuti mhandara ichava napamuviri igozvara mwana mukomana, uye vachamutumidza zita rokuti Emanueri, zvichireva kuti Mwari anesu. Chiverengwa ichi chiri pavhesi 23 yaMateo 1 munokwanisa kuchiwanawo pana Isaiah chapter 6 kana 7. Josefa paakapepuka, vhesi 24, akaita sezvaakanga arayirwa nomutumwa waShe, akatora mai Maria somukadzi wake, asi haana kusangana naye kusvikira azvara mwana mukomana, akamutumidza zita rokuti Jesu. Amen. Chidzidzo ndechemweya mutsvene. Emi makanzwa pandakapedzisira kutaura nemi ndichiti mweya mutsvene akagara ariko. Zuva rePentekosta kungofarira Ishe mweya mutsvene. Chakaita sechimisikidzo, chiratidzo chekuti tiswedere pedyo naMwari, tichipemberera, dzimwe nguva tichizvinyima zvokudya zvichida, dzimwe nguva tinotopemberera tichiita mapati. Asi kupemberera chaiko kunodikanwa naMwari, kupemberera mushoko raMwari. Tinofanirwa kuita pati neshoko raMwari. Pane kutsanya pane chinhu ichocho. Kutsanya uku ndekwekunge tichinge tichiri mushoko raMwari, tichizvinyima zvinhu zvose zvatinoita kana tiri kunze kweshoko raMwari. Kutsanya uku zvingareva kuzvinyima zvinhu zvatinoda kuzviitira isu, sokuenda kumabasa. Kutsanya uku kungareva kuzvinyimawo zvokudya. Kutsanya uku kungareva kuzvinyimawo shamwari dzatinoonana nadzo. Kutsanya uku kungareva kuzvinyima hama. Asi shamwari yedu yapamwoyo inenge iri shoko raMwari. Uyezve pane shoko raMwari, kana tichiita nomazvo takazvipira, tinoziva kuti Ishe mweya mutsvene anenge aripo. Ishe Jesu Kristu anenge aripo. naMwari pachake anenge aripo. Iyi nyaya yavanhu vashanu ndakamboitaura, kuti kana iwe wakabata bhaibheri rako wazvipira kuti wakuda kupinda mushoko, pane vanhu vashanu vanenge varipo. Imi makadzwa bhaibheri richiti zvida pane vaviri kana vatatu. Ini ndinoti pane vashanu. Shoko iro ratakabata iro, munhu. Bhaibheri ratinenge takabata, munhu. Sekuverenga kwandaita pana Mateo 1 apa, munhu iyeye ari kutotaura. Ari kutaura neni? Ari kutaura neni inini chete, tiri vaviri. Asi chinozoitika apa ndechekuti panosvikawo mweya mutsvene wobva wati vhu. Panosvikawo Ishe Jesu, nokuti pane mweya mutsvene ndipo pane Ishe Jesu Kristu, mwanakomana waMwari. Pana Ishe Jesu Kristu ndipo panawo Mwari Baba variko kudenga. Saka ava vatatu vanobva vati vhu pamwe chete nebhaibheri, newe mava vashanu. Asi ndoda kukudzoserai pavhesi 18, chava chidzidzo chechipiri ichi. Ndingachiti chidzidzo chechitatu. Chidzidzo chekutanga ndochekuti birthday raIshe wedu Jesu Kristu, chandakambotaura raIshe mweya mutsvene, pakuti patinenge tichipemberera pazuva remutambo wamavhiki, pazuva rePentekosta, patinopemberera mweya mutsvene, hatisi kureva kuti mweya mutsvene akazvarwa pazuva iroro, nyangwe tichiriti zvedu rakaita sebirthday. Mweya mutsvene akagara aripo kubva pokutanga. Muri kuzvizwa izvi? Makazvibata izvozvo? Chidzidzo chechipiri chiricho chidzidzo chandakambodzidzisa kare, ndechevanhu vashanu chandabva mukutaura. Chidzidzo chetatu ndochatakupinda machiri. Tichibva pavhesi 18 tinonzwa pamusoro pekuberekwa kwaIshe wedu Jesu Kristu. Zvikanzi uku ndiko kuberekwa kwakaitwa Jesu Kristu. Manzwe ari kutaura kuti process yokuberekwa kwaIshe wedu Jesu Kristu zvakaitika kubva pakutanga kusvikira pakuzobarwa kwake achipinda munyika.
Maria mai vake vainge vatsidzirwa kuroorwa naJosefa. Maria yakanga iri mhandara isina pamuviri paainayo nekuti yakanga isina kumborara nomurume. Asi sezvaiitwa kare, mhandara dzose dzaizvarwa dzitonichi, vasikana vose vaizvarwa vatove nevarume. Kana asati ava nemurume, asati asvika pamakore ekunzi akwana usikana hwake hwemakore 12 kana 13, akunzi aamudzimai, waizogara zvake mamwe makore mashomanana, asi aitonzi anofanirwa kunge atowanirwa murume ipapo. Chii chazvakanakira izvi? Kuti musazomhanya nenyika muchitsvaga kuti varume tovawanipi. Zvakonzera chihure chose chiriko mazuva ano, zvakonzera kusarurama nouhipi hwevanhukadzi. Vanhukadzi havasisina kuchena, vanozotoita bishi rekuda kutsvaga varume. Zvimwe zvakutouya neuroyi hwekuti tiroye varume kuti vatide, uroyi hwekubatwa kwemishonga yakaipa. Handizvo zvakaitika kuna Maria. Humwe uroyi ndehwe kutora varume vavanhu futi, uroyi hwakaipa ihwohwo. Asi zvinhu zvaingorongwa kunzi mukadzi wese anofanirwa kuva nemurume. Josefa asati amutora, waakanga atsidzirwa kwaari, zvikanzi mukadzi akaonekwa ava nemimba, kana mukadzi akaita mimba iye asati asangana nemurume wake, zvakureva kuti chiiko? Mukadzi wakafamba-famba ka? Nokuti paakaita mukadzi ndo paakanga ane makore 10 kana 12 achipuhwa kumurume wake. Nguva yake yekuti achizoroorwa, achizotorwa, achiiswa mumba mana Josefa yasvika, abva zero zvita anenge akumakore 18, 19 uko. Zvakaonekwa kunzi akanga ave nemimba. Mimba yabva kupi? Waita gumbo kunze, gumbo mumbaka. Waita upfeve. Chinzwai manje zvinotaurwa neBhaibheri pamusoro pemhandara Maria. Zvikanzi akaonekwa ava napamuviri nokuda kwaMweya Mutsvene. Chidzidzo chitatu chiri pano pakuti baba vaishe wedu Jesu Kristu ndiani? NdiMweya Mutsvene. Ishe Jesu Kristu zvavakakwira kudenga vakati baba vachaburuka. Ishe Mweya Mutsvene. Zvikanzi anotora pane zvomwanakomana, zvakanyorwa kubva pamusoro pomwanakomana, pamusoro pemuponesi, achirayira vanhu. Aya mashoko amuawane pano pana Mateo 1. Munoawana kuya kwatakabva kuna Johani kuya. Apa yatizivei kuti baba vaishe wedu Jesu Kristu ndiMweya Mutsvene. Zvikanzi Josefa akanga ari munhu akarurama, akanga asingade kumuramba zvekumunyadzisa kuti atakwe namabwe navanhu. Zvikanzi wakangoronga kuzviita chinyararire, asinganyadziswe noruzhinji. Chakazoitika. Shoko rakabva kudenga rakaudza Josefa kunzi usatya, nokuti mimba iyi ndiye Mweya Mutsvene. Uyu mwanakomana wako uchatomutumidza iwe zita rekuti Jesu, nekuti ndiye achava muponesi wevanhu vako. Muri kuzvinzwa kapa? Baba vaJosefa, vaJesu panyama ndiJosefa. Ndiye akatumidza zita. Nyangwe zvake zita rakanga atonaro rabva kungirozi, rabva kuna baba, rabva kudenga. Akatora akachengeta mwana wakava wake. Asi chinhu ichi chinotisvitsawo pachidzidzo chechina. Chidzidzo chechina chinotaura kubarwa kwaishe wedu Jesu Kristu. Isu tinofanirwa kuita ukama neMweya Mutsvene kuti Jesu azvarwe matiri. Jesu ndiye mubayiro wokuva neMweya Mutsvene.
zviri kunzi chiko nebhaibheri. Zvikanzi kuva naJesu kunzi iwe nyangwe uri murume, nyangwe uri mukadzi, nyangwe uri mwana mudiki diki, kana harawa kana chembere isisina mazino mukanwa, zvikanzi unobara Jesu, nzira yokubarwa kwaJesu ndokuva nemweya mutsvene. Zviri kunzi chii kana zvichinzwarwe? Zviri kunzi mweya mutsvene ndiye unoti rayira pamusoro pechokwadi. Chinzwai manje zvazvinoreva, chichiri chidzidzo chimwe chete icho. Zvikanzi iwe wakatora bhaibheri rako wakaita ukama naro, chinokwanisa kubuda ipapo anokwanisa kunge asiri Jesu. Nokuda kwei? Nokuda kwekuti mweya mutsvene haapo. Iwewe ndiwe mhandara yacho, iwe unofanirwa kunge ndiwe mhandara. Saka kana wakasaita ukama nomweya mutsvene, mweya mutsvene akaregedza kukufukidzira, ndo mashoko here avanotaura. I think anonzi kuvhumbamira, I don't know, kufukidzira. Mweya mutsvene akaregedza kuuya pauri iwewe, unobara chinyangadzo. Hauna Jesu pauri iwewe. Muri kuzvinzwa here zviri kutaurwa? Jesu wakauya kuzoita sei? Kuzotiponesa. Jesu haazi kunze kwedu. Zvikanzi Jesu anofanirwa kutobarwa, imi ndimi mhandara dzacho. Munofanirwa kubara Jesu. Pamunosangana paipa nebhaibheri muchiverenga, pachabarwa Jesu kana mweya mutsvene auya pamuri. Anobarwa kubva mamuri. Jesu haasi kuzobva kunze uko. Mwanakomana womunhu. Indikati zvichirevawo kuti kana takasangana neshoko raMwari zvisirizvo, tinokwanisa kukubuditsa chinyangadzo. Ndakambotaura pamusoro pezvinyangadzo zviri kuzvarwa mazuva ano navanhu. Ichi chava chinyangadzo chemweya manje. Hachisiri chinyangadzo panyama, chava chinyangadzo chemweya. Nekuti hatina kusangana zvakanaka neshoko raMwari. Panotodawo Jesu naMwari namweya mutsvene kuti ange aripo. Asi mweya mutsvene ndiye unotivhumbamira tobuditsa Jesu. Zvikanzi kuti usvike pasiteji iyo unofanirwa kunge uri mhandara. Kuva mhandara kuita seiko? Kubvisa mimwe mifungo yose yaunayo, your preconceptions, pamusoro paishe wedu Jesu Kristu. Haikona kuita Jesu Kristu wekuda kuimpoza pabhaibheri. Jesu anoita zvokuzvarwa mauri nomweya mutsvene. Makanzwa imi muchinzi naPauro muri kereke kana kuti temberi dzemweya mutsvene waMwari. Chaaitobuditsa ipapo ndechekuti imi muri temberi, muri mhandara dzinofanirwa kubara Jesu Kristu. Asi kana mune mumwe mweya yamunayo, mweya yeiko? Pane zvinhu zvamakabatira zvamusingade kuita let go of. Ndo zvakanakira kusanyaka. Nekuti kusanya unenge uchibvisa zvimwe zvinhu zvose zvenyika. Wosara wave demhe risina chinhu charakabatira pari. Rakuda kungonzwa shoko chete, richigamuchira shoko richipinza mukati mako. Mweya mutsvene ouya otsanangura zvaanoda kutsanangura. Obuditsa Jesu pauri. Jesu haaziwe kunongedza muchiti uyo. Jesu aonekwa murenje. Jesu aonekwa muimba yamakaturike, paRoma, paHighfields, paya padhuze nepambizi. Jesu haazi kuimba kuufigu. Jesu haazi muguta, mukereke dzinopindirwa muguta.
umambo hwaMwari huri mamuri. Jesu anoda kuzvarwa pamuri. Ipai Mweya Mutsvene mukana wokuti Jesu azvarwe pamuri. Zvinhu zvamunotoshandirawo nokuedza kururama. Kana muchiedza kururama, muri kurambe chii? Muri kuramba zvisingadiwe naMwari. Ndihwo utsvene hwacho. Itai kuti Mweya Mutsvene akudzidzisei Jesu. Mapanzwa kapa. Mhandara ichava napamuviri. Imi batai pamuviri poMweya Mutsvene kuti muzvare mwanakomana mamuri. Mwanakomana uyu ndiye achakuponesai. Hongu mungaponesa vamwe, asi chikuru ndechekuti anofanirwa kuponesa imi, iwe pachako, iwe wazvara mwanakomana uyu. Naiwawo mashoko ndoti kuparidza kwangu kwanhasi ngakugumire ipapo. Mwari akuropafadzei, akukombererei. Amen. Amen. 1 2 1 2. Rwiyo rwatinoimba nhasi tinoruwana hymn 251 yeMethodist, runoti simukirai Jesu. Simukirai Jesu, imi varwi vake, simudzai mchinjikwa, tirege kukundwa. Kukunda nokukunda tichatungamirwa, nemhandu dzichakundwa, Jesu ndishe kwazvo. Simukirai Jesu anotidaidza, tiende kunorwisa simba rokuipa. Ngatishandire iye nyange pavavengi, tive mbirimi dzake tigozvidza ngozi. Simukirai Jesu, vimbai naye ega, iro simba renyama rinokundikana. Shonga nhumbi dzokurwa, rinda unamate, pabasa zvimwe njodzi tisashayikwepo. Simukirai Jesu, kurwa kuzopera, nhasi bishi rehondo mangwana toimba. Kuwana anokunda anopiwa ngundu, achagara namambo nokusingaperi. Amen. Mwari ngaaende nemi, agare nemi, akutungamirirei, agokuropafadzai. Amen. Amen.